Bhazi re-KT Logistics ranga richibva kuCape Town richienda kuHarare raita tsaona inotyisa munzvimbo yeBloemfontein. So if you decide after as the police, we are going to leave you here because we don't have a transport. Mishumo inoti vanhu vakawanda vafa nekukuvara apo vanga vari parwendo rwekuenda kuzororo. Please check on your loved ones. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo video rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Shoko ratiri kutambira riri kuti Bhazi re-KT Logistics iro raienda kuZimbabwe richibva kuSouth Africa radonha pedyo neBloemfontein. Vanhu vakawanda varasikirwa neupenyu nevamwe vakuvara mutsaona iyi inotyisa. Details are still emerging on social media with calls to check on relatives traveling this festive season route. Mapurisa paari kuferefeta ngatiyeukei kuti migwagwa inoyambuka miganhu inotora upenyu hwevanhu vakawanda gore rega rega, zvikuru sei panguva yefestive season. Saka ngatingwarirei pakufamba, tinamatire rugare parwendo rwedu pazororo rino.